musangano uno inini ndiri kunzwa kuti vanhu vanofanira kuropafadzwa. Asi musauite muduku. Kungoti kana vanhu vasati zvine kakushaya ruzivo, ukuona pachinzi pauya munhu anonzi dokta, dai panga pasiri pachechi ino yezvapupu, iri imwe ungano mukuungana kwedu kwepanyika, iri imwe ungano, hazvinei iungano ipi, asi pakaita munhu anonzi dokta, ungano iyoyo haikanganwiki. Inenge ine rumwe ruremekedzo rukurusa. Ndokuti zvakana chingoti dok inenge yekuteedzera pasina ruremekedzo. Mikwende iyi zvakapfirwa nababa overseer. Because kuti munhu azosvika apa nezvekutemerwa kunge waita haisiri nyore. Nyika inoremekedza vanhu vakadai zvekuti pakawana munhu anosvika pano ane ruzivo akanzi ava ndiDr. Mukushi, anovhunduka kuti vachidei zvaita sei. Asi muno muzvapupu nhasi paruwadzano rwuno panga paine vana dokta vangani vana vemuno ava maona doctorate ravo vakatoriita muno muzvapupu. Ndofunga makanzwa paya ndichitaura kusungano chiti rakatomboda kuvhiringwa rapinda mweya yetsvina asi neminamato rikabuda zvakanaka. Amen. Patanga tiri kuruwadzana vapedza kudzidzisa takazovakumbira tikati kudzidzisa kwamaita dai kwanga kwaendawo kuruwadzana. Saka marumwe zuro ndo paifonwa nevekuruwadzana vachiratidza kuti tovapinza papi tanzwa shoko rekuti makati vauye kuruwadzana. Tikati aiwa sunungukai mukaita chiframework cheprogramu yakadai, hatisi kuti itai so, asi mimi mozoona kuti kana mawana kaidani yakadai movaendesa papi. Saka ndafara zvikuru kunzwa kuti Dr. Ruzungu ndevanga vari pano. Chandafarira ndechekuti mavagamuchira. Vakanga vachienda kusungano vari vairi, vari malecturers. Ndo vaive nelecture yavo 1 yezveutano nezvimwe. Amen. Saka vakazoronga ndobva vati Dr. Mukushi vachienda kusungana. Saka vazogara futi vakazoti Dr. Ruzungu ndingavachiuya kuruwadzana. Tikati izvozvo zvakanaka. Isu hatina kuziva kuti imi zvamamusina kuvakumbira kuti vauye, asi manzwa kuti vakanzi vauye muchavagamuchira. Saka kuvagamuchira, kugamuchira ikoko nerukudzo rwamavava, isu zvatiitira zvakanaka. Amen, amen. Toda kutendai nokuda kwaizvozvo. Satoziva hangu kuti asi mafara here ndakunzwa kuti mavagamuchira. Amen. Usazoziva kuti pamazodzidza nepamazombofamba maona zvine zvakuitirai zvakanaka. Kunyangwe nekoko apo maitirwawo zvakanaka. Sure. Kwapo nai kokona iyo. Zvekuti ndikati ndiite evaluation ndotowanawo chimedu. Kwapa ndikati chimedu ndochiwana. Uyai nacho. Chero hanzi alright, apa pashaya chero 1. Mashita ngativafarire vachiuya.
Midlands haifambe mahara pari pengouya ka Midlands hainaro tinotenda sikuenderazvei sinokuka ndepenyu tanguva yakanaka nadhoko mangwanani vatanga kupa lecture re-breast cancer vachitidzidzisa kuti ini ndiri ndoga ndogona kuzvitesta ndoga kuona kuti ndine breast cancer here ndokubva vatiudza maitiro atinoita vachitiudza kuti tinenge tichiita sei kuti tinzwe kuona kuti ndiri right here kana kuti ndine zvemuchitotaura kudai vamwe baba vanamai vasina kuuya vari kutodemba kuti zvinhu arege manje saka andonomuudza utanga navo haleluya saka tadzidziswa zvese zvokuti chero ndiri pano chero ndikakwanisa kuti ndikaona mwana wangu ndogona kutonosvikawo ndichitonoita izvozvo ndichitoona kutoti tichiri tose takanaka tisati tave nayo here kana kuti yave kuda kuuya zvinokupa ende vanga vachitaura kuti zvinokupa nguva yekuti ukurumidze kunoongororwa chirwere chisati chakubata kana kuti usati wave nezvitinoti kwai ukakurumidza kuiona inorapika zvakanaka. Tasvika pakuzodzidziswazve zvekuti tinofanirwa kuti tiongororwe Haleluya. Amen. Ndo patiri kuti tichifamba chinhu chanyanya kupedza vanhu ndichocho. Uye kana kuine chinhu charwadzisa vanhu munyika ndichocho. Asi kana kuchechi kuine vana sezvakaita mwana wenyu anga ari pano Dr. Ruzunde. Ndo zvaari kuita kubasa kwaari. Amen. Pahospital yaari ndo zvaari kudii. Angagotanga kubatsira vanhu uko sei imi muchiparara. Ndo patiri kuti aiwa ngavambodzoka kumba timbomira zvema-external facilitators. Nekuti havazonyatsonzwisisi dambudziko ratinaro. Ndo zvimwe chete nezvakanga zvichidzidziswa kusungano. Kusungano kwakatinge kwakatopenga. Ameni. Taive navo varume vamanzi vachisumudzwa ndichavasumudza zvakare. Asi vakaita basa. Saka tataurirana makusendo atafonerana titi toda kuzouya kuno. Saka tazoti nonokei. Asi tanga titofungidzira kuti varume ava zvinhu zvavakaita kusungana kana kunana mai zvinodiwa futi. Zvekudzidzisa mabhizinesi izvozvi kuti bhizinesi rinokudzwa sei. Nhaka inosara sei. Tatembe chitaura nana baba mabhuku chiti kana makuzoita zvima projects zvenyu musaite project isina kurejistwa. Nekuti kurejista project kwakanakira ndaindipa example yekwasadza taita project yedheri tazodzokera mai vaya vakafa saka vafa nobva akoma vavo vauya nematsamba ese ekuvheti nabhaya ndokusikotora mombe dzedheri. Uyu bhaya uya anoita basa rekubika sadza kwaRare ari kubaya mombe dzedheri. Zvinhu kana zvisina ruzivo zvinonetsa. Amen. Tozoendako komukaka waderera dei zvikanzi kwaninge havasi kuunza tisvike tiona kuti pamwe anoda kuti vaiguru vakatora mombe dziya dzamai mai ndo vaiita chi. Sandova ndaichitaura nana baba tichiuya zvendikati kana mukarejista manje project yenyu zvakureva kuti haina achadi achatora nekuti haisi muzita rani raamai haisi muzita ramwana mukomana kana musikana.
registered company yemhuri, saka zvinongosara zvichimanejwa zvichiraramisa mhuri. Mai vakaenda vanongosiyawo zviripo, mwana akaenda anongosiyawo zviripo. Saka tachitaurirana chiti ndo zvasvitsa vana OK kuti titi kuna OK iye asisiko, kana nevana vake vamwe vasisiko, nekuti hapana anozvibata. Even mapurazi iwaya evachena unenge uchiti ndepakembo, asi ukaenda pakarejestwa unoona pakarejestwa zita rebusiness. Rinonzi kembo, ukati ndotsvaga kembo unogona kutopashaya, wotowana pakarejestwa. Saka ndo zvavaidzidzisa varume ava kuti titange kuzvabuku kuita zvinhu zvinorarama zvichisiya nhaka. Yaive nhaka yaive nhau yelegasi yamamuchinzwa vachitaurwa navaovasiya kuti yavaitidzidzisa. Saka zvinotikoshei izvozvo kunge muchizvidzidziswa. Ameni. Ndingave nazvo zvekuti taurei pakusangana kwedu, asi ndanzwa kuti hamusati maita sapa. Ndinoda kuti musangane henyu nechikafu. Kana mazosangana nechikafu, totanga masangana nechikafu. Kana tingazowaniswawo kana 2 minutes. Amen, amen. Ndiri kufara netheme yenyu. Yanzi chii?